Kudakwashe Tagwirei ari panguva yakaoma panguva inoyi. Takaona vana Tungwarama presidential advisor last weekend vachiataka Kudakwashe Tagwirei vachimoti ane maambitions ekusucceda mutungamiriri wenyika, vachiti isu hatidi zvevanhu vanouya vachida kustopa president, vachida kugura temu yavo, vachiti zvoni ivo nekuda kwemari they are going to take over. Sanapinda mashoko anobuda yesterday again, takaona mamwe warnings angobuda pachena ekuti anga redirected kuna Tagwirei, chinzi vakomana mirai zvamuri kuita izvi zvokuya panguva ine matova nemaconvoy enyu, hamuchatobhadhari matogeti ende munofamba nemota dzisina manumber plates. Sanapinda mashoko aiwa tiona Tagwirei achidisown achizviti aiwa handisi member wemagrupu kana zvimwe zvakadaro, kana some other flyers ari kutendera ndoti subscribe or like on the bell icon. Mugungunuku anobudanyira achiti public notice. Fellow Zimbabweans, please be advised as follows. Dr. Tagwirei has issued a public warning against individuals who are deliberately attempting to tarnish his image through social media or any other platforms. Dr. Tagwirei is not a member of any WhatsApp group, social media pages, or message platforms that operate in his name. He has not authorized any individual or group to campaign, mobilize, or act on his behalf. He does not communicate any of his programs or initiatives through WhatsApp groups or social media platforms. Any official communication or matters requiring public attention will be announced exclusively through his office via Public Relations Department. Members of the public are therefore advised to disregard any information circulating on WhatsApp groups, social media platforms, as such messages do not originate from Dr. Tagwirei's office. Thank you for your attention. After taona warnings up from the office of the president, taona kuti pane makampeni anga akatoschedula zvinzi Tagwirei aronga zvakati hatizozivi kuti chava chokwadi or is now withdrawing nokuda kuti ona kuti pashata. Amen. Muri Zimbabwe factional fights ariko and they are real. Muchiona the Tungwarara mutsvangwa faction iri kunyatsokuonekwa kuti iri against Tagwirei 1, iri against VP Chiwenga 2. Panguva ine ichiti mutungamiriri wenyika ngaaramba aripo beyond 2028. Mina comment section medu dzafunguro aim kuti kudi pamusoro pama developments hour. So unsubscribe or like, turn on the bell icon.